Panguva inoyi vanhu vaya vachibvunza vachiti chitiko chakaitika mupolitcal meeting, tichiona kuti aiwa mutungamiriri wenyika anouya achitiretena vakomana vese nemacabinet ministers vari kuonekwa kuti vamwe havasi kuatenda mameetings. Vanhu vakabvunza vakati kasi the grip on power emutungamiriri wenyika yava kuloza kai, vachiona kuti aiwa mashoko akataura airatidza kuti ari kunyatsokuma taura nemazvo ende munhu anozoenda against aiwa ndiye munhu anonyatso kusangana nereality yake. Sada muna mashoko amudanyigwa panapa tomba subscribe like on the bell like TV vana vazimu ai bulanyira chiti izi Mnangagwa losing his grip on power. President Emmerson Mnangagwa has issued a strong warning to cabinet ministers who regularly miss his weekly cabinet meetings, instead sending their deputies to represent them. During his final cabinet meeting of 2024 at the State House on Tuesday, December 17, Mnangagwa made it clear that such practices would no longer be tolerated in the coming year. Mashoko atinoti mutungamiriri wenyika anoti mugore ratiri kupinda iri vakomana vese vanosnamba mameetings, vakomana vese vanenge vachiti kana pachinge pakuliwa for an urgent or important meeting vanenge vasikanoatendi vachizvitora as if maybe for granted or something like that. Aiwa tisingazvitolerate. Mashoko anouya achitaurwa nemutungamiriri wenyika atinoti panguva inoyi vakomana havasi kuita zvekutamba. Kudza mafunguro eyo muri kuiva pamusoro pechitiko ichi. Abva nangome section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.